vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kune avo vekuti vanenge vakatumidzira mamessages avo. Kana kuri kunzi mukaona sekunge ndinenge ndichinonoka kupindura mamessages enyu, please dzokororai kundisendera zvekare mamessages enyu kana kungoita zvekungobhaza paWhatsApp ipapo kuitira kuti ndikasike kuvhura chat renyu, because challenge yavapo ndeyekuti mamessages acho anoti one day, and also sezvo uko takavhura a WhatsApp number kuAfrican Confessions, saka vekuAfrican Confessions wo vanouyawo vakati one day vachitumidzira mamessages avo. And challenge inenge iripo ndeyekuti vazhinji vacho vanenge vachiita zvekunyora nyaya dzavo dziri muzvidimbu. Vazhinji vacho vanenge vachiti vachinyora nyaya dzavo muchidimbu vanenge vachiti ivo English haisiri iyo first language yavo, saka vanenge vachizama kubatanidza nyaya yavo kuitira kuti inge ichinzwisisika. So vedare, please I just ask kuti munge muchinditirawo patient. Regai tibva tapinda mumamessages edu awo andatsoka ndakakubatirai mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndine vamwe sekuru vangu ava mukoma Mufundisi, ende pane zvimwe zvinhu zvidiki izvo zvandangoti ndinge ndichiuyawo pano kuti ndizamewo kuti tinge tichionesana semhuri yeZimbabwe. I know kuti it is such a hot issue, ende vanhu vazhinji vanowanzo kushandisa ma-emotions panyaya dzakadai, asi I hope kuti nyaya yangu ichanzwikwawo nevedare, ende vedare kana vazonzwawo nyaya yangu voregedzawo kushandisa ma-emotions. Inini mukoma ndina vamwe sekuru vangu avo vainge vari pastor but vakazoshaika zvavo, asi vaiti paya pavanenge vachiparidza vanenge vachitoti chinhu chinonzi midzimu zvinhu zvekuti zvakashata, ende vainyanya kuparidza sei vachishora mweya iya kunzi, ende vaiwanzo kuparidza sei vachishora mweya iya inonzi mweya yemanjuzu. Asi mukukura kwedu isusu taitoziva kuti sekuru vedu gore roga roga vaitodzoka kumusha vachibva kudhorobha uko kwavainge vachigara, ende zvekare vachiita basa ravo iroro reufundisi. Ende vaiti kana vauya paya vaibva vatotaura kuti sezvamunoziva inini handikwanisi kuti ndinge ndichizovapo apo panenge pachiitwa ringava riri bira or just any normal ceremony iyo inenge ichifanira kuti inge ichizoitwa mumhuri but ichiinvolvwa izvi zvekuti panenge pachida kuzopirwa midzimu. Ivo vaiti munongozviziva kuti physically handikwanisi kuzviita kana kuri kunzi pane vanhu veruzhinji vanenge vachizokokwa, asi vaiti kana zvinhu izvi zvichizongoitwa paine vanhu veukama hai, ipapo vanenge vatoripo mukoma vachitoita basa ravo. Ende ambuya vedu, mukadzi wasekuru vedu ivavo, navo nguva iyi yekuti pamusha panenge pachibikwa madoro kana kuti panenge pachiitwa sei, mbuya vedu ava vaitobatsiridza, ende vaibva vatokurura bhachi ravo reufundisi vobva vatorisa pasaidi votanga kutoitawo chivanhu icho chinenge chichida kuti chinge chichiitwa panguva iyoyo. But vaizoti kana vazopfeka zvekare mabhachi avo iwawo eufundisi vaibva vazotanga kushoropodza zvacho izvo zvavaiwanzokuita. Ende ivo sekuru vangu pane pandakazogarawo navo pasi ndikavabvunza kuti nhai sekuru, ko izvi wai muchizviita izvi zvekupira midzimu hakusi kuti zviri against the Bible here? Ivo sekuru vakabva vangondipindura vachiti zvaunondinzwa ndichinzi ndiri mupfundisi, asi kana ndikaronda dzinza rangu muzukuru ndinoona kuti madzisekuru angu chaivo vazhinji vacho ndo basa ravainge vachingoita iroriri rekubatsira vanhu, asi kungoti inini handichabatsiri vanhu, ndakapfeka
izvo zvacho zvavainge vachipfeka kana kuti zvinopfegewa nevamwe vanoita zvechivanhu. Sekuru vakabva vati kana uchindiona ndakamira kumberi kwevanhu, chinenge chichitoshanda ipo paya ishavi reuvhimi, but zvose izvi zvatiri kuita zvakangofanana. Mukoma, mashoko awa andakaudzwa nasekuru wangu, mashoko ekuti akagara achingondinetsa mupfungwa, ende zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondirwadza kuti saka ivo pavanenge vachiparidza vachishoropodza zvose izvo zvavanozoita in the background, hakusi kutoti vanenge vachitotsimbirira here midzimu yevamwe vanhu. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. I know kuti nyaya yangu it is such a hot topic, ende vanhu vazhinji vanowanzo kuti kana panenge pachida kudhiskasiwa nyaya dzakadai so vanobva vatanga kushandisa ma-emotions. Chandinongoda kungotaura kune vedare ndechekuti please ngatisashandisiranai ma-emotions kana kuri kunzi tichange tichizodhiskasa nhau yakadai so, because zvinhu zvakadai zviriko. Isusu mumhuri medu zvinhu izvi zvainge zvitorimo, nekuti sekuru vangu vainge vari mufundisi but vaitopatisipeta nguva yekuti vanenge vasingakwanisi kuvapo pamutambo, vaitotumidzira mari ichibva kudhorobha kuti inge ichishandiswa pafunction iyoyo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi inonzi hot topic. Zvakangoma hazvo vedu we. Please let us try to talk about this issue in the comment section. Kana muine miono yenyu, maybe ndo zvatinokwanisa kuita. Kana muine miono yenyu, munokwanisa kuuya kuinbox. Kana mauya kuinbox, mubva masiya miono yenyu, then you just leave a voice note. Tobva tazobatanidza ma-voice notes iwawo tichange tichizomaposta pano pachannel. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Ndegei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo secret yangu. Inini mukoma ndinoitawo basa rekudriva matrack. Ndiri murume ane makore 33 ekuberekwa. Pari zvino mukoma ndiri munhu wekutoti ane madzimai maviri. Zvinhu izvi zvitori official. No, not kuti official as in mudzimai wangu wekutanga anozviziva, asi hama dzangu ndo dzinozviziva kuti ndava neumwe mukadzi wechinumber 2. Mukoma, ipapapa chainge chakangomisa kuti ndinge ndichienda kunobvisira mudzimai wangu wechinumber 2 inhau yekuti vanhu vainge vachingoti hanzi November aroorwe, but mushure mekunge tazoudzwa kuti hanzi mwedzi wacho wainge wadarika, ndo patakabva tazopiwa go ahead yekuti zvainge zvava kuita kuti ndinge ndichienda kunoroora. Mukoma, ndakabva ndazotoenda ndikatonorora mukadzi wangu wechinumber 2, ende takatotorana inini nehama dzangu, mudzimai wangu asingatozvizivi. Pandakaenda kunoroora kwacho, iye mudzimai wangu ainge achingofungidzira kuti ndainge ndastaka netrack ndiri kuZambia, because ndo maroots angu iwawo andinowanzo kufamba. Ndinowanzo kuti Zambia DRC. Saka ipapo ndakangonyepera mudzimai wangu ndokubva ndamuudza kuti ndastaka ndiri kuno kuZambia. Apa lodi racho randainge ndiinaro raifanira kuti ringe richienda kuDRC. Apo zvangu ndainge ndakatowanda ndiri kumba kwamukoma. Pose ipapo tainge tichitoita ma-preparations. Takati tapedza kuita ma-preparations edu in secret, ndokubva ndaperekedzwa ndikabva ndatoenda ndokubva ndatonoroora mudzimai wangu wechinumber 2. Iyi secret iyi mukoma handizivi kuti ichazoguma nepi, ende chandakaona kuti chakakonzeresa kuti hama dzangu dzisapikisa inhau yekuti pakati pemudzimai wangu navo uyo mudzimai wangu wekutanga painge paine kamwe kagaraji. Saka pandakavaudza kuti painge paine umwe mukadzi uyo wandainge ndichida kuroora, uyo ainge atobatira pamuviri pangu, vakabva vangoti it is fine, zvose zvaunenge uchida kuita tichakupa support yedu, ende vakabva vati we will keep it as a secret. Asi mukoma, handiziviwo kuti secret iyi tichaichengetedza kusvika rini. Zvinhu izvi
zvinongozivikanwa nehama dzangu chete. Vana vemudumbu raamai vangu ndo vandakaita navo this whole process. Mukoma, ndo secret yangu iyi. Hanzi ndo secret yangu iyo. Takaenda tikanoroora in secret. Mudzimai wangu haatozvizivi kuti ndakaroora in secret. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Inini ndigerewo muno munyika yangu yechizvarirwa. Ndinewo confession yangu iyo yandiri kuda kukupai. Yangu confession, it is just a very short confession mukoma. Iyo yakaitika panguva iyo yandainge ndichiri kuroja pane imwe imba. Saka pamba apa patainge tichigara, taigara tiri maroja akawandisisa. Ende munongozivawo kuti kana makagara muri maloja apa makawanda, panozongotanga kungobudawo mitauro nemagarages akasiyana siyana. Saka pane umwe mukadzi uyo wandainge ndakamakana naye. Taiva vanhu vekuti taigara tichingotukana. Ende chakazoitika ndechekuti mukadzi uyu aiwanzo kuti kana inini naye tikanetsana, aibva amhanyira obva azoripota kune hama dzake. Mukoma, neniwo ndakabva ndazotanga kuripotawo kuhama dzangu. Dzamara sisi vangu vazotoita zvekutozoipindira nyaya yacho physically. Pane pamwe pavainge vauya kuzondishanyira. Saka pavakauya kuzondishanyira ipapo, ndainge ndichangobvawo mukunetsana nemukadzi uya. Ende mukadzi uyu ainge akatofonera sisi vangu ndokubva atovatuka. Saka vakatoita sekunge ndo nyaya dzavainge vafambira. Takatukana nemukadzi uya tikapopotedzana ndokubva tazopinda zvedu mumba. Takazoti tava mumba, ivo sisi vangu vakabva vati uyu manje ndiye wandiri kuda kuzodzidzisa chikoro. Ndakati ko sisi, muruda kumudzidzisa chikoro chipi nekuti mabva mukumurova izvezvi? Vakabva vati kwandiri pandiri kungodzokera kumusha chete ndikuda kunoona va-name hidden. Vainge vachirevera vamwewo vatainge tichingoziva kumaraini kwedu ikoko kuti vanoita zveun'anga. Sisi vakabva vati ndikuda kuti unge uchinokora tsoka yemukadzi uyu. Ndakambotanga ndaramba. Ivo sisi vangu vakabva vati tinofanira kuti tinge tichimutarisa kuti iye anenge atsika papi. Saka taiva tiine washing line iyo yainge iri kuseri kwedzimba. Zvekare ndo kwaiva nesink imwe yataishandisa kana uchiwacha hembe neimwe sink yekusukira ndiro. Ivo sisi vakabva vati mangwana takatandara tichange takagara kuseri uko. Iye paanenge achipesvuka ndo patichabva tazomunokora tsoka. Mangwana acho mukoma takaita sekudaro. Takabva taenda tikabva tanogara kuya. Takatoita zvekutomukira makuseniseni tikabva tazosuka ndiro dzedu. Taiti umwe ari busy achibika, umwe anenge akangorinda kuitira kuti mukadzi uya kana azouya kuseri kuya. Mukoma, nekufamba kwenguva mukadzi uya akabva azouya nekadishi kake kendiro ndokubva atanga kusuka nokutaudzana nokuita sei. Saka mukunosuka kwake aipota achienda kunorasa makoko emasadza mune rimwe gomba iro ratainge tichishandisa segomba remarara. Akati apedza kusuka mukoma, akati achingonosimudza kadhishi kake, sisi vangu ndokubva vamhanya vakananga kugomba kuya iro gomba rataishandisa sekurasira marara. Ndokubva vanokora ivhu. Vakangonokora ivhu riya ndokubva variisa mukabox kematches ako kavainge vakabata, but havana kubata ivhu iroro direct. Vaiva neplastic iro ravainge vakaisa muhomwe ndokubva vagara zvavo pasi. Mukadzi uya mukoma iwo akabva adzoka achida kuchera mvura zvekuti dai sisi vangu vakangononoka vangadai vakabatwa vachinokora mukadzi iyeye tsoka. Ndichivaperekedza sisi vakabva vati uchazviona zvichaitika. Ende mukoma mukadzi uyu akazorwara, ende akarwara zvimwe zvaisemesa. Kusvika ndichizobva pamba ipapo, mukadzi uyu aiva nedambudziko rekuti makumbo ake awa waisanzwisisa kuti aipota achibuda mhezi here kana kuti ainge ari maronda ainge akaita sei. But ndinorangarira kuti mukadzi uyu aitoti dzimwe nguva kana akagara paya waitomuona achitosvina mazibhundu iwawo acho ainge ava kungobuda kumakumbo kwake uku. Mazibhundu awa mukoma aitobuda mamwe ainge akaita kunge mazikonye. Inini nemurume wangu takazobva zvedu pamba ipapo patainge tichiroja.
ende mukadzi uyu handizivi kuti akazoguma nepi. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we, kana kuri kunzi wakambogadzira munhu kana kuti wakambobatsiridza apo painge pachinzi pari kuda kugadzirwa munhu, please come to my inbox mobva matiudzawo kuti makazvifambisa sei, zvekare chii chakazoitika mushure mekunge magadzira munhu wacho iyeye wamakagadzira, uye mainge muchizviitirei. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndati ndava kuda kunopeta chirongwa ndabva ndazoreceiva imwe phone call yabva kune vamwe mukoma vedu avo vafundifonera neWhatsApp voice call. Vakabva vati, mukoma, inini ndine confession yangu, saka vabva vazotumidzira imwe message iyo yandichange ndichizoverenga ndichigadzirisa. Hanzi, makadii zvinyu mukoma Nashi, please post for me. Asi ndanga ndichikumbira kuti this story of mine musazoitranslata muchiisa kuchirungu, nekuti inini nditoriwo munhu wekuti ndinototya kuti kana muridzi wenyaya iyi akazozviziva zvimwe kuda ndinokwanisa kuzopinda muna taisireva. Mukoma, ndakati ndichipinda muno muSouth Africa ndakabva ndatanga kushandawo pane imwe kambani iyo yainge ichiita zvesecurity, asi kambani iyi yainge ichingoshandisa kunyanya maZimbabwean nevanhu vekuMozambique. Waingoti kana wapinda mukambani imomo wobva watodzidziswa kubata pfuti, wobva watoendeswa pane rimwe post, iro post rekuti unoona wega kuti panapa I am risking my life. Ndakabva ndazotorwa ndokubva ndazoendeswa kuti ndinge ndichienda kunogadha pamba peumwe muIndia uyu ainge aine hardware rake. Hardware iri rainge risina kunyanya kukura, saka mukoma ndichigadha pamba pemuIndia iyeye, magadhiro acho ataiita ndeyekuti unenge uchigadha the whole street uchiita zvekupatrola from the top of the street uchidzika kuzasi usiku hwose uchingofamba wakadaro. Saka pane pamwe murungu wangu paakazongokaruka asvika, inini ndainge ndiine chimwe chikona changu icho chandaiwanzokuti kana ndikapinda mumaruva iwawo ndobva ndanzvenga zvangu ndobva ndarara, knowing kuti hapana kana aikwanisa kuzondiona kana kundibata ndakarara. Vazhinji vaizongofungidzira kuti security aenda kutoilet kana kunochera mvura on one of the houses. Murungu wangu akauya, it was somewhere I think kunze kwava kutoda kutonoedza because kwainge kusina kana motikari dzainge dzichiri kufamba. Murungu wangu akati auya mukoma, pane zvaakaburitsa mumotikari, ende musi iwowo ainge achifamba neumwe mukomana uyo wataiziva kuti hanzi yainge iri mbavha yemakoko, but chinhu chavakaburitsa ichocho vachinochipinza muyadhi memuIndia. Mukoma, I swear naMwari chaivo kuti chinhu chandakaona wainge uri mutumbi wemunhu. Chinhu chavakaburitsa ichocho vakangoita zvekuchisimudza ndokubva vatomhanya nacho mugedhi remuIndia. Iye muIndia haana kana kumbogara abuda, akangoita zvokungovhura gedhi akamira mugedhi rake, ende havana kana kumbotora nguva ndokubva vatodzokera. Murungu wangu akabva adhiraivha motikari yake akabva aenda. Ndakangoti ndichingoona zvose izvi mukoma ndati garei ndo pandakazofamba ndichienda apo painge pakapaka motikari yemurungu wangu. Ndakabva ndaona kuti painge paine mastains emotikari, zvichirevera kuti paya pavakabvisa icho chavakabvisa motikari, munhu kana anga ari munhu wacho wavainge vaponda, munhu iyeye ainge akableeda ropa rakawandisisa because muroad makatosara mastains eropa. Mukoma, handina kana kuzomboshanda zvinoenda kure, ndikabva ndangosiya basa because zvandakaona ipapo hana yangu ndakanzwa ichiita kurova. Please musatranslata kuchirungu. Hei vedare, ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu avo pandanga ndava kuda kunopeta chirongwa. Ndikati iyi aingambomiriri until tomorrow, regai ndibva ndangokasika ndibva ndaiposta. Zvakangooma hazvo vedu we.